ndichitema kana dzimwe dzenguva une basa bosi nhasi ndo paanenge achibuda, kana uri munhu ane mhuri dzimwe dzenguva nhasi ndo zuva rokuti unenge uchindofanira kumboatenda kumhuri yako, asi chinongorangarira munhu chete ndiMwari, hakuna chimwe chinhu, asi ndiMwari chete. Nokuti vanhu hatikwanise kurangarira nhamo dzedu dzakawandisa. Amen. Ndichavhura kuna Mapsalma 150. Mapsalma 150. Ndichaverenga verse 6. Zvinhu zvose zvinofema ngazvirumbidze Jehovha. Haleluya. Amen. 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 Noza nhasi ndakurumbidza Mwari. For the reason yekuti Mwari atisanganidza. Achizivana. Hapana dzimwe dzenguva chatakumbirana kuti tisangane. Asi chatisanganidza ndiMwari. Ende nokuda kwaizvozvo tinofanira kurumbidza Mwari. Ukatarisa iwewe neni hapana patakasiyana. Tese takasikwa naMwari. Matiri makaisa mweya. This is why Mwari akafemera matiri mweya wake. Unoti kana wauda kuparadzana nenyama yedu, hazvina basa kuti une mari yakaita sei, hazvina basa kuti wakadzidza kusvika pari, asi kana zvasarudza kuparadzana ndopanoti munhu afa. Saka iwewe neni takafanana ipapo kuti tese tichaenda munhu, kunyange nokuda kwokuti pane nguva ichasvika yekuti mweya yedu ichasema kunyange nyama yedu. Asi izvozvo zvisati zvaitika, nokuti vanhu vazhinji vaedza nguva refu kuti dzimwe dzenguva upenyu hwavo hurefu. Kana nhasi ndakamuka ndakati ndarota uchifa mangwana usaende kuHarare, ive usingandiziva uende kuHarare ikoko, because unenge uchitsvaga kuti dai ndararama another day. Kana nhasi vane dzimari vatsvaga mapiritsi, kana asvika pakuti skin yake yakunyana nezvakadaro, aenda kunyange kunoita plastic surgery, otanga kuti handisina akuti here kunge kamwana kadii. But after taita zvese izvozvo, tese varombo nyenge nevakapfuma, vakadzidza nevasina kudzidza, tinonofanana pachinhu chimwe chete. Panosvika nguva mweya yedu painosema nyama yedu, ende zvoparadzana. But tinoziva munhu wese kuti kana iri nyama yedu inoora, tinoziva kuti kana iri nyama yedu dzimwe dzenguva unoona munhu even pakukura kwako kuti nyama yako yakutotanga kuora. Unotoona kuti wakaita ronda haricharapiki nenzira yairapika nayo before. Ukatyoka unotoona kuti gumbo iri harichadzokeri paranga riri, kuora kwemunhu. But zvatinoziva ndechekuti kana uri mweya wemunhu unogara nekusingaperi. Ndo chinhu vanhu vatema chese chatinobvumira naizvo. Zvozozwai kana tichienda tinorova makuva and all that, tinonamata vakafa tichiziva kuti kana iri nyama yake yaora, patinenge tichibhiliva kuti asi mweya wake pane pauri. Because tese tinotenderana kuti kana uri mweya wemunhu unogara nokusingaperi. Amen. But nhamo yemweya wemunhu ndeyekuti inowana sei rugare. This is why takasvika panguva sevanhu, kana zviri zvikora zvinogara zviripo, kana ari mabasa mamwe atakuita nhasi anogara aripo, asi sevanhu takamaita dzimwe dzenguva tichiti zvichatipa rugare. Takazviita tichiti pamwe zvichatipa mari, takazviita tichiti pamwe zvichatisunungura. Nokuti tese makatarisa isusu sevanhu vatema tinobhiliva kuti munhu akava educated kunyange achabudirira muupenyu hwake. Saka takatsvaga zvese izvi tichiti dzimwe dzenguva zvinotipa rugare, but hazvina kutipa rugare. Why taitsvaga rugare? Because munhu mumwe nemumwe anoziva kuti mweya wake unotsvaga rugare. Munhu mumwe nemumwe even achibata chitazo chaanenge achitsvaga rugare mukati memweya wake. Mukatarisa, this is why kana zviri zvitazo zvedu isu tinosvika pakuzvijustify, tinosvika pakutaura kuti kupa zikonzero why tibata zvitazo zvedu, but chatinenge tichitsvaga rugare. Munhu anosvika pakuba achiti inini vana vangu vari kufa nenzara, ari kutsvaga rugare. Munhu anosvika kunyange pakuhura achiti handina chokudya, dzimwe dzenguva ndakuendesa vana vangu kuchikoro, chaari kutsvaga rugare. Hakuna munhu asingatsvage rugare
anoziva kuti mweya wake unorarama neusingaperi. Amen. Dai taisatsvaga rugare, dai mweya wedu aisararama neusingaperi, tingadai taisaramba tichishingirira kunyange kutsvaga rugare. Munhu anosvika pakuzviuraya achitsvaga rugare. Anenge atarisa muupenyu hwake oti hapasisina solution. This is why mumwe anenge amboedza kutazvima drugs, mumwe anenge amboedza kuputa mbanje, but panosvika a point in their life, even achiputa mbanje yacho akadhakwa hakanganwe nhamo dzake. Otosvika papoint yekuti ndaifunga kuti chinhu chinondibatsira. Mumwe osvika kuti even akadhakwa kudaro achiti maybe ndozoita kuti ndikangane, but still anosvika at a point whereby kudhakwa kwake hakuchashanda. This is why vanhu havagumire padoro. Unoramba uchikurira mberi wotsvaga chimwe chinhu, wotsvaga futi chimwe chinhu, but chauri kutsvaga chete rugare. Hakuna chimwe chinhu chauri kutsvaga, uri kutsvaga rugare. Nokuti mweya wako unogara nokusingaperi. Mukatarisa vamwe vanhu vanosvika panguva yekuti vaita zvizhinji muupenyu hwavo, mari yavaita ichavapa rugare, dzimwe dzenguva vaiwana, murume vavanga vachida kana mukadzi vavanga vachida, dzimwe dzenguva amuwana. But at the end of the day, anonga azwana, dzimwe dzenguva achiita zvemushonga, achiita zveun'anga and all that, zvekupira mudzimu and everything. But paanosvika pekuti nyama nemweya yake zvaakuparadzana, munhu iye anotanga kuramba kuenda, oza anenge achiziva kuti rugare hatisandauwana. Chinhu chinoita kuti munhu anzwe mweya wake kuti even asvike papoint yekuti haachatye rufu, is because rugare anenge aruwana. Makatarisa vanhu vazhinji vanosvika muupenyu hwavo pavanoti inini it is okay, ndaakuti Mwari ngaanditora, is because rugare anenge aruwana. Vanhu anozvisungira asina rugare, asingadi kufa, but at the end of the day achinzwa kuti handisisina kunyange solution, because rugare anenge asati arwana. Saka mumunhu mumwe nemumwe there is one thing chaunotsvaga, rugare. Now rugare rwedu ruri pakuti chinhu chose chinofera ngachirumbidze chose. Ndo pane rugare rwemunhu. Because kana makaona munhu zvaakasikwa naMwari, zvinhu zvose zvakasikwa naMwari zvakasikwa kuti zvirumbidze Mwari. This is why kana vari vachena vanouya kunyange kunyika dzedu, nzvimbo dzakaita seimiri, vouya vachiona mhuka dziri bhizi kurumbidza Mwari. Hadzichinje behavior yadzinoita, nokuti chinhu chese chinofera chinofanira kurumbidza Mwari. This is why munhu achimira pane imwe nguva ongotarisa kana iri nzou, wotiona nzou iyi zvairi kuita, iri kurumbidza Mwari. Vamwe vanoenda even kuVictoria Falls, wabva watotaura kuti chinhu ichi pane rugare rwari kuisa mandiri, kuyerera kwemvura iyi kuri kuisa rugare mandiri, nokuti mvura iyoyo iri kurumbidza Mwari. This is why there are people in our lives whereby hakusi kuti anazvo, but unotanga kuti pane chakasiyana muupenyu hwake chaunenge uchiona rugare rwaanazvo. Nokuti chinhu chose chinofera chinofanira kurumbidza Mwari. But iwewe neni tinorumbidza sei Mwari? Tinorumbidza sei Mwari akatisika? Nokuti iye akatisika kuti timurumbidze chete. Ndo zvaakatisika. Mukatarisa vanhu vanowirwa nedambudziko dzimwe dzenguva, wosvika panguva yekuti dzimwe dzenguva hasina chekudya, but dzimwe dzenguva unomuona ane mufaro. Why? Akagona kana kuziva kuti Mwari anorumbidzwa. Akagona kana ari musikana at some point, hati dzimwe dzenguva anofamba achiti rugare rwangu rumuwana kuti ndakanaka, rugare rwangu varume vachinditera. But panosvika a point whereby in the life even yemusikana kufamba kwake kunenge kuchirumbidza Mwari, to the point whereby denga rese rinotanga kumutarira, ende zvinoisa mufaro mumwoyo make. Nokuti chinhu chose chinofera chakafanira kurumbidza Jehovha. Amen. Iwewe neni tinofanira kurumbidza Jehovha. Why ndiri kuzofanira kurumbidza Jehovha? Ini ndiri munhu in my life whereby ndanga ndine zvinhu zvizhinji zvandaida kuita. Ndakatosvika pane imwe nguva yekuti ndakawana a degree, ndakaenda kuCyprus.
ndavane degree recomputer engineering but hazvina kundiparuka. Ndakagraduate as the best mudepartment mangu. Hakuna akandifunda kunenge padegree rangu but still hazvina kundiparuka. Then there's one day in my life pandakanzwa Mwari achitaura mumwoyo mangu kuda kuti uparizire vechidiki kuti vadzoke kuna Mwari. Ndakati Mwari ko ndingazviite sei? Akati zvese zvawakadzidza zvishandise kuti uparidze vhangeri. Kana ari mabusiness auchaita zvishandise kuti uparidze vhangeri. Ende ndo zvinotipa rugare. Ende nhasi tasanganisa nokuti inini ndakasangana naMwari. Ende nhasi ndiri kumurumbidza nokuti inini ndasangana newe. Kana ndasangana newe ndoziva kuti Mwari ada kuti umurumbidze. Ini chose chinofema ngachirumbidze Jehovha. Zviripo zvizhinji zvatingaita. Even hama dzimwe dzasvika pano dzakosvika pano kuti dzimwe dzenguva kana taungana kudai tinogona kumurumbidza Mwari. No reason yaungana pano. Not because hatina kunenge zvekuita asi pane chinotisunda chinotiisa mufaro matiri. Kwete icho chinopfumisa munhu asi chinopfumisa mumwe wemunhu kurumbidza Jehovha. But hatigoni kumurumbidza Mwari. Zvakafanana nemwana dzimwe dzenguva even achifarira mubereki wake achitsvaga kunenge kufara pamusoro pembereki wake zvaanenge achimuitira muupenyu hwake. Asi kana akapinda mumba akaba chinhu mubereki akazviziva haakwanisi kusangana nemubereki wake, anotanga kumutya. Even though mai vakamuzvara baba varivo vakamubereka anotadza kunosangana navo nokuti anenge avatadza. Nhasi isusu muupenyu hwedu tiri kutadza kurumbidza Mwari because tinozvinzwa kuti tiri vatadzi. Yes, tinozvinzwa kuti tiri vatadzi. Hakuna munhu pasi pedenga asina kumbobvira atadzira Mwari. Kana nhasi tese takagara pasi dzimwe dzenguva Mwari akamira pakati pedu akati ndiani pakati pedu asati ambobvira anditadzira. Kana inini handikona kusumuka. Amen. But Mwari akati ndiani anondirumbidza ndogona kumurumbidza nokuti akandisununga. Amen. Chinotitadzisa kurumbidza Mwari yetakasikwa naMwari kuti timurumbidze chitatu. Amen. But Mwari akatida akaona kuti isu hatigone kuzviponesa. Akaona kuti anasekuru vedu havagone kutiponesa nokuti dzimwe dzenguva taiti kana ivo vagorarama panyika vapenyu pane zvinhu zvavanogona kutungamira pazviri but tinoziva kuti vakafa vari vatadzi. But kune uyo watakapiwa naMwari anonzi Jesu weNazareti akauya panyika yavapenyu akayamwa 7 akafamba panyika yavapenyu achinzwa pane zvinhu zvakasiyana siyana asi akaramba ari mwana waMwari. Akaramba ari mwana waMwari kuti haana kumbobvira abata chitadzi. Then Mwari bati ndakukupai munhu asina kumbobvira atadzi. Akasiyana nemadzisekuru edu, akasiyana nemadziteteguru edu, nokuti tinoziva kuti even tichienda kuguva ravo tichiedza kunenge kukumbira kuti vanatse nzira yedu tinoziva kuti vanga vari vatadzi. That's one thing we know. But kune uyo akararama panyika yavapenyu asina kumbobvira aziva chitadzi, asina kumbobvira abata chitadzi. Akanga atumwa naMwari kuti iwewe neni tigone kurumbidza Mwari. Kuti timurumbidze at what point? At the point in which patinenge tatenda maari otisunungura. Manzwa vanhu vanga vachipupura pano. Dzenguva vanogona kumira sevanhu vakanga vasviba. But paunonzwa zvakaitika muupenyu hwavo ndopaunoona kuti inga munhu yakangofanana newe. But chakaitika mumwoyo mavo ndechekuti vakatenda kune uyo akanga asina chitadzi. Uyo akararama panyika yavapenyu asina kuti inini ndiri kurarama panyika yavapenyu kuti ndingoponese vanhu vachena chete, kuti ndingoponese kunyange vatema chete. Nokuti dai vakanga vari vachena chete dzimwe dzenguva varivo vakatanga kutranslata Bhaibheri. Asi sei nhasi ndiri kukuparidzira ndiri munhu mutema akafanana newe but handambobvira ndaparidzira nemurungu but ndiri kukuudza nezvaJesu ende kuti akandisunungura. So for that reason ndinoziva kuti Jesu uyu Jesu akasikwa naMwari. This is why hakuna munhu anogona kutinyepera kuti Jesu haasi wemunhu wese, Jesu ndiwe munhu wese. This is why hatitenderi tichibva tati
Jesu ndiye Assemblies of God, Jesu ndiye Spiritual Movement, Jesu ndiye Court, Jesu ndiye Anglican, Jesu ndiye Roma. Asi Jesu ndiye uyo munhu wese akasikwa naMwari anofema kuti agogona kuponesa. Yes, Jesu akararama asina chitadzo. Padzimwe dzenguva tinogona kuti akanga afanana nemadziteteguru edu pakuti iwo futi akafa. But tinosiyana naJesu hapasi pachitadzo chete. But kunyange Jesu akafa asi nezuva rechitatu akamuka. This is why in my life pandakanziva nezvaJesu ndakati zviri nani kunamata chipenyu pane kunamata chakafa. Zviri nani kutevera chinhu chisina chitadzo pane kutevera chinhu chine chitadzo. Saka Jesu uyu watakanzi titende kwaari mupenyu anorarama. Anorarama how? Anorarama pakuti achiri kusunungura even pazuva ranhasi. Dai akanga asiri kurarama angadai nhasi asingasununguri. Asi dzimwe dzenguva kana ari madziteteguru edu nezvatinonamata kana zviri zvatinotsvaga zvemushonga inode pane pazvinokundikana. But Jesu haakundikani because mupenyu. Kunyange rufu hanokwanisa kumuchengeta. Asi rufu rakasvika panguva yokuti chinhu ichi chitsvene. Kana ari madziteteguru edu hapana wani watinoziva akafa akamuka nokuti akafa ane zvitadzo akatadza kumuka. Kana riri guva rakaramba rakamubata. Asi kana ari Jesu dombo rakanga rakaiswa paguva rake zvinonzi rakakunguruka rega. Nokuti kana guva rakatadza kubata Jesu nokuti Jesu mupenyu. Nhasi Jesu ari kurarama. Ari kurarama pakuti chii? Pakuti nhasi pandiri kumurumidza iwewe uri kunditarisa sevanhu vaya vanobva kunze kwenyika vachitarisa mhuka vachiti inga chinhu chakanaka. Mumwoyo mako wautanga kuti chinhu ichi chakanaka, chinhu ichi because ndirakusunungurwa. Inini kunze ndoita kunge munhu akasimba, munhu anoziva zvaari kuita, asi mukati hapana chauri kuziva chauri kuita. Hausi kuziva kuti mangwana woita sei, hausi kuziva kuti kuswera mangwana woita sei. Asi nhasi ndauya nenhau yakanaka yaJesu weNazareti kuti ugone kumurumbidza Mwari. Mwari haugoni kumurumbidza uri muzvitadzo zvako. Mwari haugoni kumurumbidza uchifungira vanhu nekuda kwekuvenga, nokuti ruvengo runotisvitsa pane nzvimbo dzakasiyana siyana. Dzimwe dzenguva toenda kudzin'anga asi dzinongowedzera ruvengo. Dzimwe dzenguva toenda kuprofiti asi anongowedzera ruvengo. Anoramba achingonongedzera kuti mumba mako kune munhu ari kukanganisa. Asi Jesu haangoti kune munhu ari kukanganisa, anoti ndauya kuzokusunungura. That's what Jesus does. Haanongedzere kumwe kunhu, haanongedzere problem kwaisiri, asi anoti problem ndikuiona mumwoyo mako ende ndauya kuzokusunungura. Ndiye Jesu weNazareti. Anoziva your problem, anoziva chitadzo chako, anoziva chiri kukutadzisa kuti urumbidze Mwari. Nokuti kana ari Jesu akasvika pane imwe nguva achitaura kunyange nevadzidzi vake akati ndini nzira, zvokwadi neupenyu. Hakuna anokwanisa kusvika kuna Mwari asi nokwandiri. So we know hakuna mumwe munhu anokwanisa kuti tisvike kuna Jesu, kuri kusvika kuna Mwari kunze kwaJesu. Kana inini anokwanisa kuya pakati pako naMwari hakuna zvakadaro. But iwewe wega unokwanisa kutaura naMwari wako because akakusika. This is why for many times I try my solution somewhere else. So that maybe here akanamata ndokuti zviiti, but for iwewe wadi kunamata because chinhu chese chinofeka ngachirumbidze Jehovha. Many times vanhu vanongedzera Jesu kwaasiri. Dzimwe dzenguva tapiwa mabangles, dzimwe dzenguva tapiwa machira, dzimwe dzenguva tapiwa mvura. Asi rega ndikuudze kuti Jesu paakamuka kwakafa zvinonzi akaenda akanogara kurudyi rwaBaba. Ende aripo ipapo nokusingaperi kuti iwewe neni patinopfugama tichinamata hatichatarire kunenge kuzvinhu asi taakutarira kuti Jesu aripo kumusoro ende iye ari kutirerere kuti tisvike kunyange pana Mwari. Simba randiri kutaura isimba rokuti uri wega mumba mako
unogona kunamata. Uri wega mumba mako unogona kudanidzira kuna Mwari. Woti Mwari ndinzwe. Nekuti makati zvinhu zvose zvinofema ngazvirumbidze Jehovha. And then wondiudza kuti hausangane here naMwari. Wondiudza kuti haunzwe here rugare mumwoyo mako. Nokuti kazhinji patinopfugama tonamata. Ini dzimwe dzenguva ndashaya kunyange chekudya. Ndashaya zano rokuti nditi ndakapfugama ndakanamata. Ndakati Mwari ndauya kuzokurumbidza. Yes, ndine dambudziko randinaro. Asi ndakuramba ndichikurumbidza. Yes, ndine dambudziko riri kundinetsa muupenyu hwangu. But Mwari ndauya kuzotsvaka kuti even kana mukati mangu mune chiri kundisadzisa kuti ndisvike pamuri, ndiri kutsvaka kuti ropa raJesu rindigeze. Ende paunobva from that prayer, unobva uchinzwa mufaro usati wambonzwa. Because mufaro uyu haubve pazvinhu. Mufaro uyu haubve kunyange pakuona hama yako. But mufaro uyu unobva pakusangana naJesu. Zviri zvazvo kwai. Amen. Nhasi ndakurumbidza Mwari. Ndada kuti urumbidze Mwari nei. Because Mwari akaisa mweya mauro wekufema. Ende nhasi atisanganidza. Atisanganidza kuti kwete kuti akupfuure, asi kuti usangane naJesu. Atisangane kwete kuti uzoti inini handigoni kunamata. Asi kuti kana wasangana naJesu, anokupa simba rokuti ugone kupfugama utarire kunyange kunamata. Because Jesu haakundikana. Kunyange rufu rwakatadza kumubata, asi akaramba achikunda. Kana vakanga vari vanhu vaimutsvaka nemabwe, vakasvika panguva yekuti ngatichimuuraya. But Bhaibheri rako neni rinoti akapa mweya wake kuna Mwari. After wamurova waite zvese, kana nhasi munhu arifamba panyika yapenyu akarohwa nenzira Jesu yaakarohwa nayo, unofa usati wasvika pamuchinjiko. Asi haana kukundikana kusvika pamuchinjiko. Akasvika pamuchinjiko nokuti aida kuisa nzira matiri yekuti tigone kunyange kuponeswa nayo. Kunyange zvipikiri zvaiswa mumaoko ake nekuda kwezvitadzo zvako neni, achiti vanhu ava ndavanga kuisa nzira muupenyu hwavo kuti now through inini nemandiri vagogona kudanidzira kuna Mwari. Ende Mwari avata aripo kunyange pamuchinjiko, still haana kufa. Asi Bhaibheri rako neni rinoti akapa mweya wake kuna Mwari. Ende ipapo ndobva akabva afa. Vanzi kubva kwakava nekutinhira kukuru, rima rikavakwa, chidzitiro chetemberi chikabvaruka nepakati. Nokuti chidzitiro chetemberi changa chakubvaruka napakati kuti iwewe tigone kupinda muchigaro chinyange chenyasha, kuti tinzwirwe nyasha naMwari. Chidzitiro chetemberi chakabvaruka nepakati kuti iwewe paunopfugama unamata, wodanidzira zita raKristu Jesu, unodanidzira zita raKristu Jesu, munyengetero yako ichisvika kuna Mwari, Mwari achikunzwira nyasha. Amen. Iwewe neni ngatirumbidze Jehovha. Ngatirumbidze Jehovha nokuti vamwe vakasvika at some point vakati kana riri Bhaibheri ngatisainyore kunyange nechirudzi chemaAfricans. Nokuti kana ari maAfricans imhuka, havagone kuzomuraramira Mwari wake, havazogone kuzoponeswa naMwari wake. Asi kune vakaramba vachitsungirira, vakava neruwiro kuti one day even munhu mutema achasvika kunyange kwakuziva Mwari akamusika. Vakaedza kuti no, kana riri Bhaibheri ngarive remaqueens nemakings. This is why vakanyora Bibles like King James and all that, kuti vaiti ndezvevanhu vakangodzidza chete. Asi nhasi vakuziva nezvaJesu even usingagone kuverenga, nokuti ndakuudza nezvaJesu. Haunide kuve munhu anogona kuverenga, munhu akadzidza. Asi Bhaibheri rako neni hariti kune avo vane mari, kune avo vanogona kuverenga, kune avo kunyange vakadzidza, asi noti kune uyo anotenda muna Jesu anogona kusunungura. You might sit down and you wonder kuti ko inini ndichagona sei kumuraramira Mwari wake kana ndisingagone kuverenga Bhaibheri rake. Asi kana ari Kristu Jesu haana kutisiyira chimwe chinhu, haana kuti ndakukusiyirai Bhaibheri, haana kuti ndakukusiyirai mari, haana kuti ndakukusiyirai motikari, haana kuti ndakukusiyirai imba. Asi akati inimi handikusiyai muri nherere, asi ndichatumira mweya mutsvene kuti iye pamunenge muri neniwo ndichange ndiri nemi. This is why munhu akatenda kuna Jesu pane chinotanga kuitika mumwoyo make. Ino nhasi paunobva pano unotanga kunzwa kuremerwa kuita chitavu
asi zvinenge zvaiza kuita zvakanaka. Ndo basa remweya mutsvene. Basa remweya mutsvene nderekukuudza mumwoyo mako kuti nhau yaJesu ndeyezvokwadi, pasina pauzviverenge, asi pane mwoyo wako kwairi kuzviverenga. Nokuti kana ari mweya mutsvene hazvina basa kuti wakadzidza kana kuti hauna kudzidza. Hazvina basa kuti language yako ndeipi. Nhasi today hatichagoni kuraramira Mwari dzimwe dzenguva sevanhu vatema. Tobva tati Mwari anofanira kunamatwa nechirungu. Dzimwe dzenguva tichiita all sorts of behavior. Tichitanga kunamata nechirungu, but nechirudzi chako ichocho Mwari anogona kukupa. Because anotaura mwoyo mako nenzira yaunonzwa, nenzira yaunonzwisisa. Wotanga kubudza kuti ichi chitatu, ichi ndo chitsvene, ichi ndo chakanaka, famba nenzira yakadai. Nokuti haana kutisiya tiri nhere. Aiziziva kuti pachasvika nguva vhangeri parichasvika kune vanhu dzimwe dzenguva vasina kudzidza kana kuti vanhu vasingagone kuverenga nguva yakareba, but akati regai ndichivara icho chinogona kuzogara mumwoyo mavo, chinonzi simba remweya mutsvene. Simba iri harisi simba rekuti rinoumburudza munhu pafloor, harisiro basa rako. Simba iri harisi rekuti munhu dzimwe dzenguva anotanga kurutsiswa zvichinzi idhimoni, harisiro basa resimba. Asi simba iri basa rayo ndrekuti iwewe paunobva pano unonzwa kuziva kuti chakanaka ndechi. Zvinotanga kutaurika mwoyo mako kuti inini Jesu ndo zvaari kutaura, because hatina kusiyiwa kunenge tiri here. Amen. This is why Kristu Jesu akatipa mweya mutsvene. Basa remweya mutsvene ndrekuti tiite mabasa akarurama. Basa remweya mutsvene ndrekuti tikunde zvitadzo. Basa remweya mutsvene ndrekuti tizive kuti chakanaka ndechi. This is why kana riri Bhaibheri rinotanga kutaura pane imwe nguva rombo rati isusu kana kuri kururama kwedu hakubve pamurayiro asi mukutenda muna Kristu Jesu. Ndinogona kuverenga Bhaibheri rese ndoriverenga ka50 muupenyu hwangu still ndotadza kuti ndiri munhu dzimwe dzenguva asingagone kuverenga, asi ndotorarama ndichiziva zvakanaka kunyange nezvakaipa. Dzimwe dzenguva ndomira pamberi pevanhu vakadzidza ndoudza kuti this is not the right thing, because pane chinenge chichitaurika mumwoyo mavo. Dzimwe dzenguva ndomira pamberi pevachena ndoti this is not the right thing, nokuti mumwoyo mangu pane chinenge chichitaurika. Icho chinoitwa kunenge nesimba remweya mutsvene. So yes, tinotsvaga rugare, but ndomhinduro. This is why tinoimba pane imwe nguva tichiti rugare ndiJesu. Because kana wasangana naJesu mumwoyo mako unozvidza kuti chii chimwe chandingade muupenyu, chii chimwe chingapfuura ichi chandasangana nacho. Vanhu votoshaya kuti kasi wahwina lote, usina kuhwina lote asi wasangana nacho. Pane mumwe mukomana wechidiki aita zvembanje, ndaita zvemusic yakadzama inenge satanism. One of the days akati achiteerera shoko raMwari akaita zvaya zvokuti warudzi zvekuti izvo hazvina basa, hapana zvazvinondiita. Hanzi asi pandanga ndakuenda kungo for the first time in my life pane munhu akanditi uri kusekerera chii chaiti, because hanzi ndaigara ndine fesi yaityisa. Hanzi ndakabva ndaziva kuti pane chaiitika mumwoyo wangu, kuti ndakagara pasina kuumburuka kwandaiti pane Jesu basa raiita mumwoyo wangu. Nokuti Jesu uyu patinomudzana nezvake, paanotaurwa nezvake, pane chinototanga kuitika mumwoyo mwedu. Nokuti iye anonzi chiedza, even mumwoyo mako mune rima rakaita sei rekuti inini handimbofi ndatenda kuna Mwari, inini handimbofi ndakatenda mune simba iri, but chiedza chake chinopinda chotanga kubvongoka. Unotanga kunzwa mumwoyo mako dzimwe dzenguva kutsva kuti inini chii chiri kuitika. Dzimwe dzenguva unotanga kunzwa kutonhorera, asi zvese zvinenge zvichiitika mukati. But pakupera kwazvo unotanga kunzwa mufaro usinganzwisisiki, nokuti mweya wako kana wakanzwa nezvaJesu unotanga kuziva kuti uyu ndo rusununguko rwako. Amen. Ndo simba riri kuna Jesu. Zvinhu zvose zvinofeta unofanira kurumbidza Jehovha. Nhasi manditeerera nokuti ndokurumbidza Jehovha. Dai ndanga ndisiri kurumbidza Jehovha
ngadai makuti ngano dzake dzinohoya. Vanhu vamwe maybe matogara for the longest time. Usina kungobvira wasumuka, ungadai watosumuka, vakunotsvaga fochi. But watombomira kuti uterere because mweya wako uri kuda rugare. Kana ari mumwe unoitore an appointment. But Mwari pane awatsvaga kuti this is your answer. Answer yawakachitsvaga upenyu hwako hwese ndiJesu weNazareth. Amen. So hama dzangu ngatisanyepere. Even in ndava yamauri ndakati ini ndinokwanisa kutaura naMwari on your behalf. That is a lie. Vanhu vazhinji vasvika pakuabhuza vanhu because vari kushaya rugare vachitorwa nasei. Ndotanga kubuya pana kunobva ndati iwe une problem yakati yakati ndipe $20 but hausvike kuna Mwari. But uri wewe unokwanisa kutaura naMwari wako kuti Mwari ndisunungure. That's all you have to say. Chaunodida kungotaura kuti Mwari ndoziva kuti ropa raJesu nderazvokwadi. Imi makataura kuti andinani anotenda muna Kristu Jesu haangatozongofi asi awane upenyu husingaperi. Vanhu vanoti gehena hakuna. Regai ndikuudze kuti gehena nderechokwadi. This is the proof. Iwewe neni tisi proof yacho. Nhasi wakati inini handichadi kuita zvevarume. Wozvishinyisa nezvese woita zvese. Asi varume vacho vakatanga kuuya unongotanga kungoti hameno zvaitika. Ndakungowata. Hauti iwo ndwakungondipa. Kana dzimwe dzenguva uri murume woti ini ndakazwanira mukadzi wangu. Mhuri yangu zvakaringana. Dai ndakwanisa kushandira mhuri yangu zvinhu zvafamba zvakanaka. Asi paunenge uchifamba unokuerekana wacheuka. Even wazvishingisa. Dzimwe dzenguva unogona kuti kana uri mwedzi unoenda kungoti ndimboite chinhu chinokwanisa kubudirira. Kana ndatambira maybe ndakuvaka kumusha. Unongoerekana wamubhava. Paunenge wakubuda ndopaunorangarira maplans ako ese. So what it means gehena riri kana wakakwanisa kuti inini Mwari kana ndasangana naMwari wacho ndichamurambira. Doro raya rinenge riri kugehena unotenda. Varume vaya vanenge vari kugehena unotenda. Vakadzi vaya vanenge vari kugehena unotenda. N'anga dzese dzinenge dziri kugehena unotsaukira. Because kana chiri chitatu chinotidhonzera kunyange kugehena. Asi chinondizivisa kuti denga riri ndechekuti kana munhu asangana naJesu dzimwe dzenguva unogona kupfuura doro ravaima wotoignore wongoramba uchifurira. Vanhu votoshandiswa kuti chii chaitika muupenyu hwako nokuti wamudzira kuenda kudenga. Kudenga kunoendwa kune vatsvene. Kudenga kunoendwa nevanhu vanogona kuraramira Mwari. Saka ngatisanyeperane. Dzimwe dzenguva tomira tobva tati ko Mwari achawana nguva yakareba sei kuti atonge vanhu. Patinenge tiri mukiuba kuti Mwari atitonge, inini ndichatsvaga kugadzira upenyu hwako. And then ndobva ndati ingavani Mwari ndakanaka. But rutomo rwatotanga nhasi. Rwatanga pakuti hautosamisa kuti Mwari uri kumudei kana kuti Mwari hausi kumuda. Saka by the time patinofa munhu anenge akutoziva kwaari kuenda. Because denga racho tinoripinda pano, gehena racho tinoripinda pano. Tinoripinda pano pakuti chii? Patinoramba Mwari unogara usina rugare mumwoyo mako. Wotoziva kuti upenyu hwakurarama ndogehena zvarakaita. But kushaya rugare kuri mugehena, munhu anoti upenyu hwake hwese condition yaunenge wabva panyika yaupenyu unayo ndo yaunozorarama mweya wako nawo kunyange nokusingaperi. Asi kana munhu nawo akawana rugare ari Kristu Jesu, akafa ari muna Kristu Jesu, achamuka pamwe chete naKristu Jesu, rugare iroro rogare naye kunyange nokusingaperi. So judgment starts. Then you ask kuti Mwari achatonga rini vanhu vese at the same time. Tese takagara panapa pane sarudzo yautoita and you'll beat her at one time. God is judging. But now handina kuuya kuti Mwari ati tizosvika pakutongwa naMwari. But ndakupa kuti nzira yekuti utize mutombo uyu ndiJesu weNazareth.
Amen. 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 Amadzangu gatsarambe Jesu. He is a wonderful. Amen. Many times, ndakasvika panguva yekuti I'm too young. Ndimudi kundiparidza. But hazvina kundipa utano. Iwewe nhasi unongoti justify kuti because handina ndikuma, but even wacho ava kusvika pakuti anongoramba achiba. Mweya. Vamwe vanosvika panguva dzekuti vanonga respected. Azotanga kuita tuma small house. Vachidzingirwa kunyange nevakadzi. Even zvinhu zvadzidza zvakaita sei. But problem ndeyekuti havana kuwana rugare. Asi rugare ndiJesu. Amen. Hama dzangu ngatisarambe Jesu. Amen. Amen. Tisumuke. Nzenguva pane nhasi anaosangana naJesu. Ari kuti nhasi ndozuva rangu rekuti ndisangane naJesu. Kana pana anokwanisa kuuya mberi kumubatsira ngemunamata. Nokuti Jesu ndiye gambidzo yeupenyu hwedu. Kana pana aripo pakati pedu anogamuchira Jesu, anoda kurarama upenyu hwekurumbidza Mwari neupenyu hwakanaka, anokwanisa kuuya mberi kumubatsira nemunamata. Pane aripo pakati pedu anogamuchira Jesu. Nditemai kana dzimwe dzenguva une basa, bosi nhasi ndopaanenge achibuda. Kana uri munhu ane mhuri, dzimwe dzenguva nhasi ndozuva rekuti unenge uchindofanira kumboatenda kumhuri yangu. Asi chinongorangarira munhu chete ndiMwari. Hakuna chimwe chinhu. Asi ndiMwari chete. Nokuti sevanhu hatikwanisi kurangarirana nhamo dzedu dzakawandisa. Amen. Amen. Ndichavhura kuna Mapsalma 150. Mapsalma 150. Ndichaverenga verse 6. Zvinhu zvose zvinofema ngazvirumbidze Jehovha. Hallelujah. Amen. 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 Noza nhasi ndakurumbidza Mwari. For the reason yekuti Mwari atisanganidza. Atizivana. Hapana dzimwe dzenguva chatakumbirana kuti tisangane. Asi chatisanganidza ndiMwari. Ende nokuda kwaizvozvo tinofanira kurumbidza Mwari. Ukatarisa iwewe neni hapana patakasiyana. Tese takasikwa naMwari. Matiri makaisa mweya. This is why Mwari akafemera matiri mweya wake. Unoti kana wauda kuparadzana nenyama yedu, hazvina basa kuti une mari yakaita sei, hazvina basa kuti wakadzidza kusvika pari, asi kana zvasarudza kuparadzana, ndopanoti munhu afa. Saka iwewe neni takafanana ipapo kuti tese tichaenda munhu, kunyange ndokuda kwokuti pane nguva ichasvika yekuti mweya yedu ichasema kunyange nyama yedu. Asi izvozvo zvisati zvaitika, nokuti vanhu vazhinji vaedza nguva refu kuti dzimwe dzenguva upenyu hwavo hurefu. Kana nhasi ndakamuka ndakati ndarota uchifa mangwana usaende kuHarare, ive usingandiziva uende kuHarare ikoko, bhozi unongo uchitsvaga kuti dai ndararama nadzo tei. Kana nhasi vane dzimari vatsvaga mapiritsi, kana asvika pakuti skini yake yakunyana nezvakadaro, aenda kunyange kunoita plastic surgery.